Zita rangu muchanditi Sekuru Gwenzi, ndiri n'anga uye zvekare ndinogara ndichingoteerera maconfession. Ndakanzwa muchiverenga nyaya dzakati wandei dzemurume uyo ainge achinzi Chinimbi. Ndauya pano kuti ndinge ndichikupaiwo miono yangu. Kune vanhu vakawandisa, iko zvinozvo vakawandisa, vakomana vechidiki vapfana vari kumhanyira kuNigeria, kunana Malawi nekuTanzania vachida kuenda kunotsvaka pfuma ikoko. Asi havazivi manje kuti n'anga dzekunze hadzina rudo serudo rwatiinarwo isusu n'anga dzenyu dzemuZimbabwe. Ukoko vanoita mamwe macovenant nemacontract avo avanenge vainawo ende vanoshandisa mweya yemadziva. Isusu kunyange tikati tinoshandisa mweya yemadziva but zvakatosiyana. Uko vanotoenda kunotora njuzu, dziri njuzu dzevarungu vanenge vakafira mumvura vobva vachizodzigadzika mumakomo ekuNigeria, zvobva zvachizova zvimwari zvavo zvinenge zvitori zvivezwa zvinenge zvichitonamatwa. Saka inini ndinoshandira vanhu avo vanouya kwandiri vachiti vanenge vakaenda kuNigeria vakapinda mumarituals echiNigeria nemarituals ekuMalawi. Saka regai ndinge ndichikuudzai izvo zvinotyisa zvandaona nezvandadzidza mumabasa angu awa andinoita kune avo vanouya kwandiri vachiti vakaromba kuromba kwavo kwavakaita vakaenda vakanorombera kuNigeria. Saka kana kuri kunzi ukaenda kunana Nigeria uko hamuzoudzwe chokwadi, uko kashoma kuti unge uchinzi uraya huku, unongoromba zvinenge zvisina ropa mukati. Unokwanisa kungonzi tichakupa tsono wozvibaya pachigunwe, ndokutoromba kwako ikoko. N'anga dzechiNigeria dzinoda ropa remunhu waunodisisa nemwoyo wako wose. Dzimwe nguva unokwanisa kutonzi panenge pachitodiwa mahuman body parts, nhengo dzemiviri yevanhu vanenge vakabva mukuvigwa, vamwe vanenge vakatourawa. Saka musiyano wacho ndewekuti uko kuNigeria unopiwa contract. Kunyange ukanzi warombera kopi, kunyange mapasta awa mamwe amunozongonzwa zvichizongonzi vakazovharirwa mumajeri, vakazongobroka machechi avo akazongobhuruwara. KuNigeria kunyange iri chechi unotoudzwa kunzi chechi yako uchairana kana kwemakore 10 kana kuti kwemakore 5. Unenge uchirira uchidiwa nevanhu ende unenge uine pfuma yakawandisa. Saka panozonopera makore iwawo chibvumirano ichocho kana makore acho adarika, unenge uchitofanira kutoti unge uchifa, mweya wako unotorwa. Vamwe ndivo vanototorwa vachiri vapenyu. Ndine mhuri dzakawanda dzakauya kwandiri vachiti tiri kuona chipoko chehama yedu. Ndotovaudza kuti mwana wenyu haana kufa, mwana wenyu ari mumakomo, mumapako umo maakachengetwa kuNigeria, uko kwaari kutoshandiswa, nekuti uko vanoshandisa maspirit evanhu zvekutoti unenge uine mabusinesses ako ikoko kuNigeria uchitoshandisa mweya yevanhu vanenge vasina kufa, zvinenge zviri zvizombi, zvichitokutengesera zvizombi izvozvo mushopu mako, kana kutofamba zvichitotengesa mvura mumaguta ikoko kuNigeria. Ndokusaka muchiona mbinga zhinji idzo dzinonzi dzakaenda kuNigeria dzikanoromba dzinowanzokuzongofa neaccident. Vanongoita zvekungobvutwa neaccident, mamwe maaccident anotyisa ekuti anenge asinganzwisisiki. Kuuraya kwatinozoita vanhu ava vanenge vakaenda kuNigeria ndobva ndaratidzwa mugirazi rangu kuti munhu uyu kufa haana kufa. Tinozoenda paguva rake tobva tanomubata mweya wake. Kana tamubata ndinobva ndatobika ushushu uhwo hunenge huine mushonga hunobva wachizomuuraya obva afa manje. Kana ndaita saizvozvo haazombofi akamuka zvekare chipoko. Kana akazotodzoka anokwanisa kuzongodzoka chete ndinoda kuti munge muchindidzosa mumusha, but chinenge chava kusadzoka chiri chigori toto. Saka vazhinji vakanorombera kuNigeria wokoyo hamusi kuzofa, mucharamba muchifamba sezvizombi muri pasi pano pezuva muchitoshandisiwa nadzo n'anga dzekuNigeria. Saka mishonga iyi yekuNigeria, mweya wako
kana washandisa mushonga iwoyo, mweya wako kana wafa, tose tine kwatinoenda. Kana uri muKristu une kwaunoenda, kana uchibhilivha muchivanhu une kwaunoenda. Zvino iwe ukanotora mishonga yekuNigeria ukaishandisa kwekanguva kapfupi kuti unge uchinzi waita mari, warira patauni, kana wafa manje, hondo ndipo painozotanga. Kunyange zvikanzi unenge waurawa zvechokwadi, haukwanisi kuti unge uchizopinda, hautobvumidzwi kuti unge uchipinda munyika yemadzitateguru ako. Kana uri munhu wechivanhu, izvi unotozvinzwisisa zvandiri kutaura nezvazvo, because unenge wakasvibiswa nemishonga yekuti haigadzirisiki nechivanhu chedu. Saka haukwanisi kuzoenda kunyika uku kunenge kwakazorora madzitateguru ako. Unongosara uri mweya unenge uchingotambudzika, uri chigoritoto chinenge chichingodzungaira munyika yevapenyu. Iwe uri mweya wakasofa kudhara, unopedzisira wava kungodzungaira. Mungava muri mumahotel, imomo macho mawaifara uchidya mari dzako, ndo maunongoramba uchingodzungaira imomo. Unenge wava kutsvaka pekuhwanda, nekuti dzimwe nguva unenge uchitotsvakwa nen'anga dzekuNigeria kuti dzinge dzichizokutora, dzinge dzichizokushandisa sechizombi. Saka n'anga futi dzekuMalawi dzinoshandisa futi mushonga iwoyo usina kunaka. DzekuMalawi dzinoti kana dzikakurombesa iwewe unorarama uchidya mari, asi kana nguva yacho yafa, vanotora mweya wako, vanobva vachizonousungirira mumatare mavo, ende ndiwe unenge wava kushanda sekachikwambo kavo, uchiti kana mumatare mukanzi munenge mauya munhu, iwe ndiwe unotumwa kuti unge uchienda sechishiri kana kuti chidhoma uchinonorova avo vanenge vachida kuitirwa go back to sender. Kana hama dzako dzikasaziva kuti wakarombera kuMalawi, dzinongokuviga muzimu, but unenge uchifanira kutoti mweya wako utorwe unge uchiendeswa kuMalawi, nekuti ndiko kunenge kwatova nedzinza rako. Ukavigwa muZimbabwe vakangoti taviga munhu, zvatopera. Mweya wako unongoramba uchingodzungaira, ende unenge wava kungomuka sechipoko uchinetsana nevanhu vamwe vanenge vari vatorwa, sezvinongoitika patinongonzwa muchiverenga nyaya dzana Jinimbi. Nevatorwa vava kutongoona chipoko chemunhu wavainge vasingatombozivi. Inenge iri saini yekuti panenge paine zvinhu zvinenge zvichida kugadziriswa. Saka hama dzemunhu dzinofanira kuti dzinge dzichitsvaka n'anga inenge iri yekuMalawi, iyo inobva yachizoenda nemucheka mutsvuku paguva remunhu iyeye nemari. Then mari iyi inofanira kunge iri mari inenge iri yekuMalawi, ari makwacha. Vanoiisa pamusoro peguva rako, votora mucheka uya vobva vaenda vobva vachizonozvirasa mumvura, murwizi runenge rwisingayereri ikoko kuMalawi, kuitira kuti mweya wako unge uchikwanisa kuzozorora nemadzitateguru ako. Pasina izvozvo chipoko chako chinoramba chichongomuka. Manje ukamutswa nevanhu vekuMalawi, chipoko chako chinopedza vana vako vose, vanopera kufa kusvika mudzinza musisina kana munhu. Saka ini sagwenzi ndinoshanda nevanhu vakadaro. Ndinoti kana hama dzemufi dzikauya kwandiri vakati isu tine zvatiri kuona zvatisiri kunzwisisa, mumwe wedu watakaradzika ari kuratidza kuti iye haana kuzorora, saka ndinoshandisa girazi rangu, ndobva ndapinda mumweya, ndobva ndaona kuti ari kushandiswa kune ipi nyika, ndobva ndavaudza kuti munhu wenyu uyu makakanganisa. Tomboti ichokwadi kuti mukomana uyu wamunogara muchitaura nezvake ainge akarombera kuNigeria. Munoziva here kuti paakavigwa paifanira kunge paine n'anga inenge iri yekuNigeria mudzinza rekwenyu. Kana kuine munhu wamunenge muchiziva kuti iye anenge akabata kana kufamba muchiudzwa kuti anenge akabata, munenge muchifanira kuti munge muchizotsvaga n'anga yekuNigeria, kana kuri kunzi iye akazokutangiraiwo kufa asati akutangirai kukukoromotsai mose kusvika mapera sedzinza rose. Munotsvaka n'anga yekuNigeria
mukaiudza kuti umwe wedu uyu anoratidza kuti ainge akaromba kunyika kwenyu, idzo ng'anga dzekunigeria dzinotoziva kutoti chivanhu chavo vanochiita sei, kana kuri kunzi vanenge vachida kuti vange vachizosunungura mweya wemunhu anenge akafa achiita izvozvo zvemasatanism, zvemarituals izvozvo, masacrifice awo ekunigeria anopanduka. Zvasiyana nezvedu zvemuzimbabwe. Ininiwo ndinoita zvekurombesa, but kurombesa kwangu ndinotangira pa$5,000 kusvika pa$10,000. Handina kuuya pano kuzotsvaka macustomers, ndinawo akawanda avo anotouya kumatare kwangu not through social media. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Candice Sandiro zita rangu. Mukoma, ndauya pano ndini secret yangu yandiinayo, zvinhu izvo zvandakaudzwa muna December apo pandakaenda kumusha. Saka ndaenda kumusha mukoma, ndainge ndichingogara ndichingorota amainini vangu. Amainini vangu ava ndichangoti vanogara kushamba. Saka ndakati ndiri kumusha ndokubva ndachizongobuda ndikaenda ndikanovaona nemurume wangu takatonetsana. Saka vakazoti mwanangu, kana ukadzokera ndisina kupaka mukamushonga so uri kusvika uchinorambwa, nekuti kwaari ikoko kunyangwe ari kutotaura neni, iye ari kutofungidzira kuti maybe ndiri kukutsvakira zvikomba kunoku kushamba. Ndikati saka ndoita sei nhai mainini, because zvakaitika mukoma, ndakatanga kuvarota amainini ava, it was last year, mainge muri muna June. Saka kurota kwandainge ndichivaita dzimwe nguva ndaitoita sekunge ndiri kuvaona live. Mukoma nashi ndaita sekunge ndiri kuvaona vakamira vari mubedroom mangu. Saka ndaizoti kana ndikapepuka vobva vangonyangarika. Saka ndaizoita confusion yekuti ndiri kuvaona here kana kuti kurota. Ndaiti kana ndikada kuudza murume wangu taingotanga kungonetsana. Ndaiti kunyange ndikamutsa usiku ndichida kuti ndinge ndichimuudza kuti ndiri kuona amainini kana kuvarota, taitonetsana usiku hwose, kutukana, kutoita mazuva tisingataudzani. The day rekuti ndaingozviudza kuti dzingori hope, tobva tatotanga kutowirirana inini nemurume wangu. Saka pandakaenda kumusha ndainge nditori nemission yekuti ndikuda kuenda kunoona amainini. Ndainge ndichizviziva kuti kana kuri kunzi murume wangu ndikamuudza kuti ndozvandafunga kuti ndinge ndichienda kunoona amainini, aikwanisa kuzonetsana neni obva ati hakuna kwauri kuenda. Saka ndakangobuda in secret ndokubva ndachizoenda kushamba. Ndakati ndasvikako tikatanga kutaura, but nyaya dzavo dzavaitaura dzainge dziri nyaya dzainge dzisinganzwisisiki. Vachinditi vari kuda kutanga kuita zvekurapa nekuti vari kungonzwa kuti zvine mari mazuva ano zvekurapa, but ari munhu anotonamata. Saka ipapo murume wangu apopota ndikati mainini ndava kudzokera kumusha, nekuti murume ari kuita kudya marasha anopisa. Vakati haungadzokeri ndisina kukupa kamwe kamushonga. Ndakatoseka ndokubva vanditambidza kamushonga kaya. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokashandisa sei apo pandinenge ndasvika pamba. Takagara kudaro ndichivabvunza kuti koma inini mava kuita zvemaherbs, makazvidzidziswa nani? Vakangonditarisa vakati mwanangu, iko zvinozviwakura, tinoda kuti unge uchizviziva kuti inini ndinoroya. Dzimba dzedu sedzinza redu rinomiswa nekuroya kwatinoita, ende ivo vakatodzidziswawo kutoroya naamai vavo uye zvekare natete vangu vakazotobatana. Tete ava ihanzvadzi yababa vangu, vari vaviri vanotoroya. Ndakavhunduka zvekuti ndakatadza kana kuburitsa mazwi mumukanwa mangu. Vakatoenderera kumberi vakatondiratidza kuti ivo vainge vatori nehari idzo dzavanochengeta kuseri kweimba yavo. Hari idzi mukomana kana vakasakufuriridza mumaziso haudzioni, asi
vakandiswededza padhuze navo ndokubva vandifuridzira mumaziso mangu vakanditi chitarisa uone kumadziro emba. Ndopandakabva ndachizoona kuti kwainge kuine hari 8 dzainge dziriko. Vakabva vanditi imwe hari yainge iri hari iyo yandainge ndakasiyirwa nagogo vangu amainya kubereka amai, hanzi ndo hari yavakandisiyira ihari yekuti ndinge ndichizoshandisa. Vakati ndini favorite yavo, saka vanoda kundidzidzisawo basa racho ravanoita. Iko zvinozvo mukomanashi ndakazodzoka kunoku kuSouth Africa. Kunyangwe pandakadzokera kumba ndichibvako kushamva, murume wangu aita kupopota pafoni. Ndaitonzwa hana kurova kuti nhasi marriage inotopera, achita kupopota zvisingaite. But ndakangoti ndichingoburuka motikari ndikamuudza kuti ndainge ndava mutauni, ndokubva ndatsenga kamuti kavainge vandipa kavakanditi unokabata kubva uchingopinda mumotikari kunosvika uchinoburuka mumotikari uchingosvika muHarare uchingonzi waburuka chete obva watongokatsenga obva wakasvipa pasi. Ndakati ndangokasvipa pasi kudaro, murume wangu akabva andifonera akabva ati madam muripi ko zvamanonoka 1 inga manga muchiti motikari iri kumhanya muripi, nekuti ndikuda kutoti ndinge ndichitosimuka ndinge ndichiuya kuzokutorai. Ndikamuudza kuti ndainge ndava mutauni. Akati matova mutauni sei musina kundiudza in time? Ndokubva atotanga kutoapologiza. Akandifonera mukoma achidhiraivha kubva kumba kusvika achiuya kuzonditora. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti munhu ainge atobva kumusha achitoti ava kutoda kutopinda mubhazi kuti ange achidzoka kuSouth Africa ari ega, nekuti nezvangu ainge asingachadi. Mainini ava vane mari mukomanashi, vari kuti vanotoda kutondibhadharira mafees kutanga temu ino ichipera, votanga kubhadharira vana vangu mafees plus varoda kuti vana vangu vange vachizodzidza kushamva ikoko. Vana vavo vanotoenda kuchikoro chinodhura ende kunodzidzwa. Ndiri kushaya kuti ndodii mukomanashi. Hari ndakatopiwa, hari iyi haionekwe nemaziso edu awa enyama, unongoiona seni ndichiri kungoiona kuhope. Asi ivo vanoti kana ndikazobvuma kufamba navo usiku, hanzi hari iyoyo pachazotosvika nguva yekuti ndinenge ndava kutoiona ende ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizombopota ndichibika. Hanzi pane zvimwe zvinhu izvo zvakasiyiwa nagogo, zvinhu izvi zvandinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichibikira, nekuti ndo zvavakasiya vataura. Saka ndiri kutya mukomanashi kuti kana ndikabvuma ndinenge ndatova muroi. Ndovafumura here nhai mhuri yeZimbabwe? Ndoitawo sei kuti amai vangu vange vachizviziva kuti ndo zvimwe zvinhu zvinopedza vanhu mudzinza? Because vakatondiudza kuti nhingi uya akafa akaurawa natete vako, nhingi akafa ndini ndakamuuraya, vaya vakazoita accident vakaurawa nagogo vako, amai vavo futi. Hana yangu mukomanashi iri kungogara ichingorova. Ndinogara ndichingozvidya mwoyo nekuti ndainge ndisingatombofungidziri kuti zvinhu zvakadai zvitoriko ende zviriko mukoma, kuburikidza nehope dzandava kurota iko zvino dzinotyisa. Ndakati ndiri mubhazi tichangodarika masvingo, ndopandakaona sekunge ndainge ndichifamba ndiri pakati pemakuva ndichinzwa vanhu vainge vachindidaidza zita rangu. Ndakazoti ndasvika pane imwe nzvimbo painge patori negraundi rebhora, saka ndakati ndiri pakati pekuzvibvunza kuti kugraundi rebhora riri pakati pemakuva, ko what's going on here? Mukoma ndo pandakabva ndachizotoona kuti mugraundi mainge makazara zvimhuka zvimwe zvainge zvichinanaira uye zvikare nezvidhoma ndo zvainge zvichitotamba bhora, but zvainge zvichitotamba bhora nemusoro wemunhu. Zvinhu zvakandityisa pandainge ndiri mubhazi kudaro. Kana kuine vanhu vakakwira bhazi neni vanoteerera maconfessions vanokwanisa kuzotorangarira kuti pano mumwe mukadzi akazongokaruka abatwa nedzikirira akangoridza mhere. Vanhu vainge vari mubhazi vakatoshamisika. Kuti mabhazi edu macross border kana richiri kuZimside rinenge rakangolodha nevanhu velocal, saka tainge takazara. Ndakaita kuridza mhere ndikaskrima, ndikabvunzwa nemabhazi
bus driver kuti kochii ndikavaudza kuti ndainge ndarota hope dzinotyisa. Vamwe vakatoti ngatinamatei, maybe tichaita accident. Asi mukoma, zvandainge ndarota ndakatya kuudza vanhu kuti ndainge ndarota ndiri pakati pemakuva ndichiona zvikwambo nezvipoko zvichitamba bhora, asi zvainge zvichitamba bhora racho rainge riri musoro wemunhu akafa. Nanhasi uno mukoma ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa ndichimerera because handisati ndasimbisiwa. Mubvunzo wangu mukoma unongoti ndodii? Ndovaudza here amai vangu kuti ndozvandakaudzwa nemunin'ina wenyu amai nini kuti ivo muroi ende vari kuda kuti vange vachizonditemerera nyora? Ndichitaura nemi kudai mukoma Nash, ndakatoparwa a couple of days ago. Ndakamuka ndakaparwa pachidya changu ku-right side. Nanhasi uno karonda ikako akasi kuda kutopora, kakatodzika, but kana ndikapabaya so haparwadzi. Ndakatorota amai nini vangu vakauya kwandiri vari munhu, but vachifamba vakatanga kushanduka ndokubva vachizoita kitsi. Vakabva vandipara, vakandipara nenzara imwe chete ndokubva vaseka vakaenda. Nanhasi uno karonda aka kungoti hazviiti ndingadai ndakutorerai picture ndakuratidzai, but pakari kachironda kacho kanozoburitsa zvakawanda. Saka zviite kuti ndige ndichikutorerai picture kuti munge muchiona kuti nyaya yandiri kutaura haisi yemafanisi, ndeyechokwadi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vatori nechironda vakatoparwa, kutoparwa chaiko. Hanzi vakatoparwa nekitsi, but kitsi iyi hanzi yakauya ichita kunge amainini vavo ndokubva vachizoshanduka vakabva vachizovapara kwokuzoseka. Sei vainge voseka manje? Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nash, ndakabva mukutumidzirwa message mainge muri mugore ra2023. Saka ipapo kwakatanga kunetsa dhudhula kuDurban pakambani yatainge tichishanda. Vainge vachinetsa ari matruck driver vachiti hatichadi maZimbabwean kuti ange achiramba achita zvekudriva matruck pakambani inoi. Vainge vava kungogara vari pagedhi vachingoratidzira vachiti vainge vachida kutopisa matruck ainge ari padepot. Murungu akabva achizotaura nesu akabva ati vakomana ndava kutokupai mari dzemabhonasi. Saka murungu akazondidaidza kuofisi akabva achizoti kwandiri, Wisdom ndiwe driver wangu wekutanga. Wisdom, ndinoda kuti unditaurire chokwadi. Vanhu ava vainge vasingandibiri here? Varungu kana vava kuda kukupai mari dzenyu dzemaretirement anenge asingadi kuburitsa mari yose, plus izvi zvainge zvisiri zvinhu zvekuti munenge makanyorerana pasi. Saka ainge asingachadi kuti pamari dzedu dzose. Saka ipapo ndakabva ndaona mukana ndikati murungu uyu kana inini ndikamunyepera akazodaidza umwe munhu muoffice then obva achizoudzwa kuti kutoba painge pachitobiwa dhiziri, matai, zvakangosiyana madhiri emumabasa. Ndakabva ndavaudza zvose izvo zvainge zvichiitika, kuba kwainge kuchiita vanhu. Akati kwandiri, Wisdom, iwe wauna kumbogara wakandibira? Ndikati kwete murungu, handina kumbogara ndakakubirai because takatanga tose tiine track 1 makore mangani, more than 14 years tichishanda tiri tose. Saka akabva anditi, Wisdom, I have seen kuti you are a good person. Dai wanga usiri iwewe kambani yangu ingadai isina kuzombosimukira kudai. Akabva ati kwandiri, you know what Wisdom, South Africa is going to burn down to the ground. Saka kambani iyi ndava kutongoda kungoivhara. Vanhu ava vari kuda kundimanikidza kuti ndinge ndichiemploya maSouth Africans. Manje handidi because so far tine maSouth Africans atiri kushanda nawo vanongoda local. Apa inini macontracts anondipa mari ndiwo maroots acho avanenge vasingadi. Vanoti kuri dangerous kuenda kuMozambique, saka vanongoda local chete from depot to depot. Saka ndava kutovhara kambani, ndanga ndagara ndichida kuenda kuAustralia. Akabva ati kwandiri,
chidoma vanhu vaviri vaunoda kuti ndinge ndichikupa mari dzavo dzepenjeni iwewe nekuti vainge vachindibira. Saka ndichangoti pano umwe uyo ainge achinzi Amos, ainge ari mudhara wechikuru, uyo wandakabva mukuudzwa kuti akanwa mushonga wemakonzo. Hamene kuti chii chakaitika nemudzimai wake vakaenda kuBotswana, hanzi ikoko ndokwaakakomita suicide. Saka ndo zviri kutondinetsa, ndiri kutozvidya mwoyo nekuti ndiri kutoona sekunge zvandakaita mukoma ipapo ndo zvakazokonzeresa kuti ange achizosvika pasituation yakadaro. Saka ndakabva ndati ndiAmos neumwewo mukomana vanoita zvekuba, ndo vanhu vandaiziva kuti pamadhiri havazese, kunyange zvikanzi panenge pari riski vaitongotora machansi. Murungu akabva ati no, hapana problem, zvandichaita ndichavatuma somewhere kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda kunotora mombe. Saka akabva achizotuma mudhara iyeye neumwe mupfana ainge ari muZimbabwe. Havana kupiwa mari dzekuzofamba vachidya murodhi, ainge achitoda kuvatrepa because ndakatomuudza murungu ndikamutipira kuti kana ukadai ndiko kuti unge uchikasika wavabata. Akati hapana chakaipa. Saka mukomana she vakabva vachizobatwa red handed vachitokama fuel ende vainge vatori nebhaya, munhu ainge achitotaura nemurungu. Vakabva vatongodzingwa basa same time. Vakazorwadziwa varume ava mushure mekunge vaudzwa kuti tainge takapiwa mari dzedu dzemapenjeni ende zvikasvikawo munzeve dzevakadzi vavo. Saka I think kuti ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti mudhara uyo ange achizonwa mushonga wemakonzo. Ndoda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti izvi zvakaitika ndinganzi ndini ndakakonzeresa here kufa kwake, kana kungotiwo panewo zvainge zvagara zvichimunetsa, kana kuti zvakazoitika ikoko, uye zvekare angazonzi angandimukira ngozi here nhai mukoma. Ndo zvandanga ndiri kuda kungobvunza kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu. Ndakazotokwanisawo kutotengawo kakombi nemari yangu yandakapiwa, because ndakapiwa mari yevanhu 3 iri mari yepenjeni, ndikabva ndatobooster. Mudzimai wangu nyaya iyi anoiziva. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mudzimai wangu anoiziva nyaya iyi, but vari kutya mweya wengozi wemunhu akazviuraya kuBotswana, uyo wavakanyimisa mari nemurungu wavo, mari yepenjeni. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Ndakaonawo mudzimai wangu ava kutanga kuwana mafollowers akawandisa chaizvo, ainge atovhurirwa kulive kuTikTok. Ndakangonzwa kungobatikana, ndikabva ndati munhu uyu kana kuri kunzi akazonyanyisa kuva independent, akazokwanisa kuwana mari sezvo tiri vanhu vainge vari pakati pekunetsana, ndikati ndozvivharisa. Mukomana ndine zvandakaita zvandisingakwanisi kutaura nekuti ndinotya kuti maybe anokwanisa kuzosangana neconfession iyi, but account yake yakabva yachizotovhariswa monetization, kunyange aine mafollowers akati one day ainge oita malive achidzidzisa zvaainge achidzidzisa, ende ndakatya kuti dzidziso dzake dzaikwanisa kuzotomupepudzawo iyewo pachezvake akazoda kuzova independent. Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichingozvivharisa zvichiri padhuze. Ndo secret yangu iyi mukoma, ndo zvandakaita. Ndinongoti Mwari ndiregerereyo nekuda kwezvandakaita, but I was trying to protect my family. Zvesocial media izvi zvinonetsa mukoma nashi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, ko ingawani zvamakaita utsinye
hanzi ainge avhurirwa kuwana magifts kulive kuTikTok uko, but ndakatya kuti dzidziso dzake dzaikwanisa kuzopeputsa vakadzi vakawanda naiyewo achizopeputswa nevamwe vakadzi, nekuti hanzi vainge vaine madiscussions avainge vachiita ikoko kuTikTok. Hanzi apa mumba tiri vanhu vekuti tainge tichinetsana, saka ndozvavakatya izvozvo, kuti kana mudzimai wavo akaramba achiita izvozvo vaikwanisa kuzosvika pakuenda paseparation. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu, ndoda kungobvunza kubva kune vedare renyu. Ndine mhosva yandakapara, ndakatorwa mafingerprints, ndakaba avhanza ndaba motikari iyi ndikabva ndabatwa, saka tainge tichida kutengesa motikari iyi. Ndabatwa kudaro ndakabva ndachizobhadhara mari, it was 4,000 but ndakazobhadhara mari ndatotorwa mafingerprints, saka ndakangoendeswa kukoti ka1 ndikaita dhiri nemapurisa. Handizivi kuti doketi richiriko here kana kuti hariko, saka apa ndoda kuti ndinge ndichienda kumusha mukoma Nashe, kutori neemergency kumusha uku, saka handizivi kuti kana ndikabuda zvikanzi ndatorwa mafingerprints ndinokwanisa here kuzosungwa on the spot. So far passport yangu ndiri kupota ndichibatisa nevanhu vemabhazi. Kana ndaibatisa nevanhu vemabhazi then inobva yachizonotindwa madays, saka ndikungodawo advice kubva kune vedare renyu. I would appreciate it kana mukasazoishare kuchirungo. Confession yangu ndo confession yangu yandiinayo mukoma. Vamwe mukationa takapfeka masutu tichifamba hamutozvizivi kuti tinotobhomba kana maATM. Musachiva vanhu vamunoona vachifamba vachidhiraivha motikari dzinodhura. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndinotofamba nemotikari inodhura but tikazvifunga hanzi tinobhomba nyangwe maATM. Hanzi vakaba motikari Avanza vakabatwa, but nekuda kwemaconnections vakabuda kukoti, havana kuzoendeswa kukoti, saka havasi kuziva manje kuti ichokwadi here kuti doketi rakatotsakatiswa sezvavakaudzwa nemapurisa avanoshandidzana navo. Saka hanzi ndikaenda kubhodha kuti ndingabatwa here ndikasvika paine mafingerprints. Woita sei? Ngatitaurei navo mucomment section. Yo, zvakaoma.